vakomana veform 6 yavanoita masubjects akawanda zvikuru sei atinoti maSTEM subjects, vana physics, vana chemistry, vana geography, macomputers and the building yakakosha pakuti ichabatsira kuti vana vagone kuimprove pass rate yavo yanga yagara yakanaka. Pass rate panapa yanga iri pa 98%, but nechivakwa chataona ichi muchaiswa zvechizvino zvino, makombiyuta, malaptops, matablets kuitira kuti vana vedu vadzidze zvakanaka zvinoenderana nezvidiwa nenew based curriculum yatoti heritage based curriculum yatinotarisira kuti vana vanofanira kuona zviri kunetsa munharaunda yavanogara, voresearcha nezvedambudziko iroro, zvoita kuti vazopresent yatoti project ichamakwa vozowana maki pavanopedza grade 7, form 4 kana form 6. Takabvisa makala takabvisa nenyaya yekuti anga aine matambudziko akawanda. Anga mwana wegrade 7 aita makala 30 kureva kuti pamasubjects 6 avanoita vaita 5 makala esubject, kureva kuti aizopedzera aita 30, and varairidzi tatisina kuvatraina kuti makala anoshanda sei. Saka noda kwaizvozvo takabva taita kuti tibvise makala tichiintroduce heritage based curriculum yekuti vana vachiita school project vanongoita 1 project pasubject rimwe chete, kureva kuti mwana wegrade 7 anenge avakunyora achisubmita maprojects 6 chete, tichitarisa kumashure aifanira kuita 30. Saka izvi zvichaita kuti varairidzi kubva kuhead office kusvika kudistrict tichavatraina kuti vakwanise kuziva kuti maprojects aya anonyorwa sei. Izvo zvotoona kuti zvinhu zvakanaka kuti mastandards edu edzidzo aramba achienda mberi. Zita rangu ndinoitwa VaStern Zvavamwe, ndiri mutungamiriri weSDC pano paMazowe High School. Takatanga A-Level paMazowe mugore ra1994 ndopakapioneerwa A-Level, but yanga isina maproper classrooms. Taingotsvaka maclassrooms atakapa kusvikawo vambozopinda mu-A-Level, mu-library, asi takava nemuono nedonzo rekuti no, vana vanofanira kuwana pekudzidzira panoenderana nezvidzidzo zvavo. Ndobva tatanga chivakwa chiri kumashure kwangu ichi mugore ra2017. Tine matambudziko zvedu atakasangana nawo anosanganisirawo inflation, anosanganisirawo na COVID-19, nekuti taive tine muono kuti by the year 2018 thereabout tinge tapedza, asi takazoita matambudziko iwaya zvikazosvika kuti tizokomishina mukati mezuva ranhasi. Mufaro wangu mukuru ndewokuti building iyi building yakakura, haisati chinhu chivakwa chiri muno muMazowe province, Central Province, chitsva mukati memaschools ano. It's one of the biggest, if not the biggest, building or learning center yevana. Tarisiro yedu ndeyekuti vana zvavane pekudzidzira pakanaka zvichasimudzirawo kana magrades avo nemaresults avo, nokuti umu muchivakwa ichi mune zvekuita kuti vadzidze zvinoenderana nemasubjects avanenge vachiita. Vetechnical graphics vane maklasi avo, vemacomputer studies, computer science vane maklasi avo, vemageographers vane maklasi avo. Saka chinhu chinotifadza kuti zvazosvika pakuti chapera vana vakuchitanga kudzidzira imomo. Kurudziro yangu yandinoda kuti ndiite kuvabereki vari kunze vangadawo kuziva kana kuudza vana pachikoro cheMazowe High School ndechekuti chikoro cheMazowe High School chinokurudzira zvakanyanya development yemwana, yatinoti wholesome development yemwana, kubva kumasports, spiritual activity neacademic activities. Kana vachitarisira kuudza vana paMazowe, tinotarisira kuti ivo vatange kutsvaka nekutaura nemaschool administrators nguva ichipo. Dambudziko ratinowadzoita nderekuti vanhu vazhinji vanozoda kuzouya pachikoro nguva dzekupedzisira panenge pane pressure yakanyanya zvakanyanya. Nguva zhinji vanhu vanozotadza kuwana nzvimbo nekuti chikoro chiri padhuze neHarare chinodiwa nevanhu vakawanda.